Atete vakatini ndakarambwa nemwana vainzi aeni atete vakandiudza vachitini ndakarambwa nemwana kakawanda kwete kamwe chete. Iye achibvunzwa ndiri kunyepera here aingota ndiri kuzinzwa amai pinduraka ndiri kuzinzwa amai. Vakati aiti akandipira otora urume hwacho ochengeta. Hashak TV, nyaya sezvadziri. Uyai tizokurukura maererano nechipinhu chakaitwa nehama yenyu mufi chekurara naamai vake. Zita inzani? Chekurara naamai vake semukadzi. Case number NZB 43 06 24. NZB 43 06 24. Inyaya iyi yakamboitwa pamashura, saka nyaya iyi yafamba yebunzi yakarara naamai, saka yakazenge yakuda witness akaona zvichiitika izvi. Saka takati kuuye wacho ainzokudhonje angari apa auya here touya murapwani anofanira kunge ari apa, amene waiti Maxwell anofanira kunge ari apa, ndo vanhu vakanzi vauye panhau iyi. Saka takutangira pawitness tiyauya here. Saka ndiyo yataitipe undo hama dzewitness dziri kupi tikudzida hama dzewitness. Alright, sumukai izwe muri kuti kudini nhau yakataurika ndiri kuda witness tangoti uya asati asvika watikataura yatiri kuda asati asvika anenzaniwo kudhonza anenzani murapa Tuesday mnats ndatiri kuda ndatataura kuti auye panhau kuti ndiyadonzi akataurwa namai vasati vadi vashaya kuti uyu anzani akarara neni ndokubva ataurira hama dzake kuita saizvozvo ndokunge vatongasana vari vegani ikoko kumba. Zvino iyeyo witness ndiye akamirirwa kuti ichokwadi here kuti wakataurirwa namai vavo kana kuti kwete. Ava vari baba ndevakava Ndivana baba tine mumwe akaenda England nemumwe wacho neZurich naFarai vakaenda. Avo baba ndo vakasara vakamirira mhuri iyo yekukona atoya svika nhasi kubva kuBotswana kuenda anosvika kuBotswana akamirira mhuri iyoyo ndichipiwa final judgment vasiri kunge witnessa. Saka makanga muritaura kubva panhau iyi semaonera witness zvechokwadi pane mumwe chete anofanira kunge achipupura, asi paitwa dare iroro
tisingaziviwo kuti pakaitwa dare iroro kwakunawo here vamwe vaivapo vari chapupu chowitness waiyoyo akamiririwa kusvika kwake. Chechipiri tobva tangotiwo ndozvatabvunza pabuda hwani uyu murapani tanga tinaye, saka pane vamwe here vauya besides you? Maxwell murapani naMaxwell tamufonera Maxwell akanga asipo. anga asipo Pakesika. Maxwell akanga asipo. anga aripo ndanani? Anga aripo ndini. Nemwana wangu. Nemati. Ungapupurere nomati? Mwana ari muno. Taura toda chapupu toda kuti tiende pamberi nenyaya nekuti inyaya yakamutaura. Ngaenditaure ndichiti pamusoro. Sezvo nyaya iyi inendofunga ndakada kumboti nditaure zvishoma. Ndobva ndanzi usataure tiri kuda kusha. Baba uyo asati asvika. Ndebva takaperera ipapo. Ndofunga ndebatiri. Kana manditi ndienderere mberi nditaure sekutaura kwatakaita nevazukuru ava nekuti baba uyo inini ndini mumwe mukuru wakanga naye uyu mwana wangu akanga aripo nawizi zvitauro raki zvakare baba vasvika. maita henyu baba masvika saka vambosumuka. Sorry. Nemubvunzo. Baba imimi masvika nguwai? Mira. Vasvika kuchiuchirwa. Ndanzwa vachinzi ndo vanga vakamirirwa vanga vasati vasvika. Nokuti ndavaona vakamira nguva yese vanga vari apa parutivi apa. Ndosaka ndiri kubvunza kudaro sedare. kusema muri panze nyinyi dare tanga renyinyi. Ndakachida kuti kumbire tasara chitinga kumbiro kumbira kamapinda muno but nyaya yenyu ndeyatotanga kupinda. Nhau yenyu yakaitwa last week yaitwa nhau yenyu akabatwa nhau yekuti anenzi Andrew Chinyang'anya akarara naamai. Alright. Ngavauye vapinde chiro zvakudzoka kumashure. Ngatifambe nenhau. Unonzani zita? Tuesday class. Yamgara. Tuesday mnatsi makore mangani? Ndine 72. 72. Mune ukama upi ne mufi? Mwana wa atete pindu. Muri sekulu waini. Taurai zvamunoziva pamusoro peEndrew zvavatandi vapika vaterese. Right. Ndokumbirawo mesi mupike muno kutanga uko. Ini ndichataura chokwadi pamberi pamambo Makope. Pasina nhema. Mwari mundibatsire. Mwamataura nezita renyu kana ndakutuudza. Next. George Zataura chokwadi pamberi pamambo Makope pasina nhema Mwari mundibatsire. Ini ndichataura chokwadi pamberi pamambo Makope pasina nhema Mwari mundibatsire.
Tuesday. Ini Tuesday munatsi. Ndichataura chokwadi pamberi pamambo Makope pasina nhema kana kuwedzera. Mwari vamubatsire. Ini murapana. Ndichataura chokwadi pamberi pamambo. Pasina nhema. Mwari ndibatsire. Right. Inini ndakumbira kuti panhau yakataurika iyi takachingoda kuti pangotsanangurwa kushomanana payakanga yaperera. Nhau yakataurika muno ichiti Andrew akarara naamai, asi tichibvunza kufemiri kuvana vakati sisi hatizvizivi kuti tizive kuti avo vakarara naamai. Saka takudzoka zvakare pokuti vadaro varamba kuti hatizvizivi. Pakabva panzi pane witness amurapwana vakanga vari. Saka witness yakanzi iri kudhonja ari vakanonzi Tuesday munatsi. Ndiyada kuti iye apinde mudare atsanangure nhau yake yemaonero akaita vese avo vakapara. Tada kuti tichinzwa kuti akazviona pinda mudare vaJuzi. Pamusoro wemakurukota, pamusoro wemambo Makope, nevose vari muno mudare. Ngakupinda nenhau iri mukati medare. Ini ndakataura atete vangu ndevakandudza zvese zvavakaitwa naAndrew iye aripo achibvumira nyaya kachinzuru iri kunyemba here. Atete vakati ini ndakarambwa nemwana vainzi aeni Amaiwa amaiwa makore awena Akafa ane 106. ivo amaiva enu vachiri bwe vakafa. hapana umwe amaiva Ana mai hanzvadzi dzangu ndevasara nangu arusinakatisa vari mumwe futi vari vatumba kana kufamba kutauya kunogwa ndokutotama. Ini ndaenda kumba kwavo ndofuna ndakaita makore 3 vachindivanza kuti atete vangu vari kuti ivo vatete waine shungu yokuda kunditaurira nduna dzavo. Andrew akanga asingada kuti ndionane navo, ndaiziva kuti ndikangoonana navo vachanditaurira zvese nokuti ndino wavaibvunza iye achinyepa kuti ndakafa. ipapo ndaitaura izvoni asi ndine mubvunzo. Inini mazivo pamakazoziva nyaya sei musina kuibudisa? Ndakaibudisa Andrew ari upenyu parufu rwomunyina wake. Aiyopanani Apa pananhu akawanda kana weJohn akati aripo munyina wacho. rufu rwacho rwaDavid Chinyang'anya. chokwadi asi chandinonishandisana Davis akafa 2022 amai avo akashaya 2015. Asi hama dzaigara chidziudza kuti ndenyaya iripo. Atete vakandiudza vachiti ini ndakararwa nemwana kakawanda kwete kamwe chete. Mushure mezvo vakaitwa chipambo atete vangu vakafa kakaputuputa ranga risi giant. Vakanditarisa zvandiri ndaikutsvaga pesa ndichikubvunza ndichinzi wakafa chinokutsvaga kwachakabva ndichikushaya. yanga iri nyaya hombe vachitorara rwakawanda enge iri nyaya hombe. Iye achibvunzwa ndiri kunyembera here aingota ndiri kuzvinzwa amai pinduraga ndiri kuzvinzwa amai. Saka imi makashayawo here kunotaura kuti ndozviri kuitika. Ndataurirwa nyaya iyi vakatsanangura zvese zvavakaitwa nemaitirwo avaitwa achirara navo vaitsanangura zvese iye aripo. Vakati aita akandipira otora urume hwacho ochengeta. Ivo vakanga vachitoshandiswa nemishonga vakaitwa izvi. Vakati ivo nhau yangu ini